friends that kusanga nayo ndikuti kuno kuvano supporta vafana vanhu vachidi akuna izvi kuno kunokutasa vasana vangara mumamisha sikatikati taona ma players matimava vanachidi vanzwa ndamba kuti vachiendera mberi hapana vangu pedza vangu kwazvo ma drugs tasizi vangai kuti chimiro vanhu vanouya kuzoona kusha kune vanhu vatamba bora kuzomara rachita muzimu mbura kana muzimu tamba bora kana iyo makoaches ema teams ngavabvuta vachifamba izvo chinotonzwa kuti parisi kwasi vasuwa angari kuno vaitwa makindi zvinhu zvinosumudzira ma talent edu teams make football football kits and also football uniforms so we are appealing to the world to give us a hand so that these guys will perform if they are fully equipped challenge hapa kushaya zvinhu kufika machezi atina mwacho teito tenga batanidza mari tenga sponsor satana vamwe